Hoyo, it's your boy iCloud Kiki Boy Mr. Authentic Zimbabwe. Mufaro wangu kusangana nemi zvakare pa channel ino. Kana usati wa subscriber, gara wa subscriber anditi kuti usazorasikirwe nedzimwe nyaya. Ndadzoka zvakare nenyaya ya DJ Titan na Jaffinaz. Avo wangu vari kunetsana nenyaya ye beat instrumental. Hanzi Jaffinaz ari kuti ndakapiwa beat rangu nani na DJ Titan. DJ Titan anogadzira mabeat ndi producer. Warinzo wakagadzirira Jaffinaz beat riri personal. Iwo wakuritora wakuisa pa line up. Sekutara kwaita Jaffinaz. So nhasi 3 January ndazobatwa na DJ Titan wakati aiwa mukomana ini ndino side rangu of the story. So ameno kana muchinditendedza kuti ndikusendera video ndichitsanangura zvakadini zvakaitika pane mukomana. Ini handisokwanisa kutsanangura side ra DJ Titan because patori ne video kudhara. Saka ndichakuplayera video. Madi Jaffinaz, ini kunokubozwe kuti Jaffinaz ingwa takabika beat one. Takabika beat wakauya. Then ndikarabika beat bobo. Then ndikandazofona ndikati ko ndara. Beat chikasa pa line up izvine. Because ndakanzwa beat chichimboma iti. Ina ndipere kani. Ini mabisi ndobika baba, ndobika. Kulo zama sifama mitaladroni, ndakakubira beat. Ndakakubira beat ere. Azvibudi izvo. Maibada. Kana kunzwane pandakakanganisa ndika, ndongoti ndokumbiro regero Kingman. But asada izozofama mita pa social media kuti ndoba mabisi. Handizvo mutoona comment section, makutanga tosvibisa sarangu, makutanga todi ini nditori munhu atongori bo. Sekusengwa dzese ndotongokutita ne respect semwangu, maibada. Asi mukazofamba mishava muchiti ndaubira beat ka sandizoba King. Sandizoba. Because no ndakatora Antony BP, muroti kwidza maBP. Sadaro ba King man, sadaro. Muri munhu wekuzowana King man, muri munhu wekuzowana, sadaro ba ino. Boy re. Makuradzika maproducer neboots era na Jaffinaz. Guys, inangu sa iCloud Kiki Boy iyi ndongoti angu taurira naye. Zvina zvizongomhanyisa pa social media. Ndichiti futi DJ Titan kana mimi makatora beat, I know you are watching, kana makatora beat mobva maisa pa line up musina kuwirirana na Jaffinaz makabaiza Jaffinaz wacho. Kana iwewe wakawirirana na DJ Titan kuti isai beat pa line up, iwewe wozoenda kochinjira DJ Titan wakabaiza. Toziva kuti munamudo maskanda kuti mutrende, but isusu mangwana tini matesti mamwe tichadoendesawo kuma studios kuti enda kwa Titan, enda kwa Say Tiger, enda kwa J Driller. Tinokuita kutotya kuti zve tikaendesa munhu kwa Titan achabirwa beat rake richazongosara richiswa pa line up. Aiwa zvemuna mawirirana hatifaniri kutozviziva, that's your personal issues.